Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, the Dinua Prayer Group. Psalm 22. My God, why have you forsaken me? Why are you too far from helping me? And from the words of my groaning, oh my God, I cry in the daytime, but you do not hear, and in the night season, and I am not silent, but you are holy, enthroned in the praise of Israel. Our fathers trusted in you. They trusted and you delivered them. They cried to you and were delivered. They trusted in you and not ashamed. But I am a one and no man, a reproach of me and despised by the people. They shook off the lip, they shook their head, saying, ye trusted in the Lord, yet let him rescue him. Let him deliver him, since it delights in him. But you are who took me out of my womb. You made me trust while my mother's breast. May God bless the reading of his word. Psalms 42, I'll read few scriptures. Verse number 3. My tears has been my food day and night, while they continue saying to me, where is your God? When I remember these things, I pour out my soul within me. For I used to go with the multitude. I went with them to the house of the Lord. And then anopanimudzimai wanyauya kuzotaura naye. Rukuchema sema chemera ita Davida. Aipa rinotaura kuti mambo Davida pane nguva dzavari kuchema. Dzavari kuti Mwari weya muripi. Pavari kuedza kumutsvaga to the north, he seems not to be there. Vakamutsvaga to the west, ari kuita kunge asitoriko. Anoti, why have you come so far away from me? Pane madzimai angazina Mwari encourage. Kubva pakatanga DOV tanga tichiuya kuguru. Kubva pakatanga DOV tanga tichiuya kumaona. Kubva pakatanga DOV offering no peace. Kubva pakatanga DOV hapana pausinga participate. But the moment you are doing so, vamwe vachipupura iwe zvako zviri kuita kunge zviri kure. Zvako zviri kutoita kunge zviri kuedze. Varipo madzimai vakuora moyo ikoshi. Ndapamunobuda panzapo nyika yakuseka. Pamunobuda muchienda kugomo maita kunge muri kuenda koke. Imi muchiruya kugomo zvakunyadzisa kuti ndiri kuenda kugomo. Pamuri kuuya kumunamato muchiisa ofari. Munocheuka kuti vari kundione hendikande vasingadiona. Ndaane nguva ndichikanda pasina shando. Ndoo iri kutaurwa naDhavhidha pano. Pati ndauya nemusoro weshoko uno. Yangu maitadzo here Mwari. Yangu nyaya maikonewo here Mwari. Zvekwangu mazvitadzo here Mwari. Kenza yemumba mangu maitadzo here Jehovha. Zvekurambwa kwangu mazvitadzo here Mwari. Davhidha anoti pandaibuda panze, ndaiona varume vakuru vachikwenya kuti ndowa yakavasingabude mutembe. Ndaiona varume vakuru vachikwenya kuti ndoka vaya vasingamire kubvisa zvego. Ndaiona nyika ichikwenya kuti ndowa yakavasaita kuti vachafira muchechi. But ndinoti ndikatarisa upenyu hwavo, hapana Mwari, hapana chinobatika, hapana Mwari, hapana chekuti ndivapindure naye. Ingane rimwe zuva Jesu akataura akati vanhu ava vanoda kuona zvinobatika. Kana vasina zvinobatika havangatende. Mwari, ndati ndichifamba nyika iri kuseka, ndinoti ndichifamba nyika inokwenya. Davhidha anoti kusodzi kwakava kudya kwako, tsiku nesikati nyika ichindibvunza, aripiko Mwari wako? Pane madzimai andauya kuzvingarira. Ndinoziva hamusi kurarama, ndinoziva hamusi kurarama, ndinoziva hamusi kurarama atete. Muri kuti yangu maitadzo here Mwari, mazvitadzo here Jehovha. Ndinorangarira nerimwe zuva ndakabata mwana wangu ndiri pagomo. Ndakanga ndisisina wekuudza machiremba akanga azvitatu. Ndakanga ndisisina wekuudza maprofita akanga azvitatu. Ndakanga ndisisina wekuzviudza n'anga dzakanga dzazvitatu. Ndamubata ndakamutarisa achigwinya mwedzi nemwedzi. Ndinorangarira nerimwe zuva ndakaita munamato wekuti Jehovha, zvangu mazvitadzo here.
situation yangu maitazo pandinoverenga mupaipe andisati ndasangana napo panonzi zvino Jehovha wakazvitaza andisati ndasangana napo panonzi vakaenda kuna Mwari asi Mwari akazvitaza rakaungudza zuva iro ndikati yangu iyi Jehovha maitaza ere Mwari panana amai anoda kuti vapinde mupre panana amai vanhu kuda kuti vana Mwari andiziya situation iri pawe pati panana amai vanhu kuda kuti vanyengete maitedzere yangu Mwari yemereji yangu maitedzere yemurume wangu maitedzere yeutano maitedzere HIV maitedzere Jehovha yondarara voshitariata mautateriandarara voshita rindarara voshakatariama maitedzere forimwe rita kamasuta makate bahaya heprashatareketerere vosha diriatataria mautatariata ndarara voshikia mautere muretataria mautatariata mashitadzere Mwari mashitadzere Jehova mashitadzere serudzirwe kwangu mashitadzere ribashota mautatariata zvekufiwa kwedzinza mashitadzere matadzere Jehova zvengozi yemumusha rindarara voshata mahaya pana mai vari kufanira kunyengeta vasati vapinda mumagumbe vaitadzere kunocha Jehovha endarara voshika mauta ritatarara voshetariana matarara voshika mauta reprashatama rindandariatara. David, why do you seem as if you are very far away from me? Maitadzere Mwari maitadzere Jehovha ritatarara voshata. Ukaona panonzi naJehovha naDhavhidha pese pandaifamba vanhu vaitsungudza musoro hapana kumisa mashama. Ukaona panonzi namambo Dhavhidha kwese kwandaisvika vanhu vaitsungudza musoro andarara voshita maha vobva vatanga kukwenya kwamwari wake aripiko. Choreva kuti situation iyo haina kumira mushe. Choreva kuti situation iyo haichavaraidzenesha. Choreva kuti situation iyo haichatandadze mutsinza. Choreva kuti situation iyo haichatandadze mucommunity. Pane kumwe kusarorwa kwekuti pakereke vanhu vakutsungudza musoro. Pane umwe urombo wekuti mutsinza vanhu vakutsungudza musoro. Pane kumwe kudzoka kumurume kwekuti mucommunity vanhu vakutsungudza musoro. Maitadzere Mwari yangu nyaya maitadzere yangu nyaya maitadzere Jehova mashitadzere rindarara voshata maha riandarara voshika mauteteriata. Ndoda kunzwa kwamuri Mwari kana mashitadza taurei kuti mashitadza. Ndoda kunzwa kwamuri kana yehumbavha wapinda pavana vangu Mwari kana maitadza taurei kuti maitadza. Kana yembanje yapinda pavana vangu Jehova maitadza taurei kuti maitadza. Mashitadzere Mwari mashitadzere Jehova zvefari Mwari mashitadzere riandarara vosha. Panana amai vari kufanira kunyengete. Panana amai vari kufanira kuridzame. Panana amai vanofanira kunama. Panana amai vari kufanira kuenda pamabvi. Mashitadzere Mwari riandarara voshata rindariatara. Ndinorangarira rimwe gore ndakakwira pamusoro pedo ndiine imwe shamwari yangu ndikati Jehovha toshonga zvakadi mashitadzere Mwari mashitadzere